Maswera sei vadiwa vateereri. Ndadzoka pano, chandiunza pano ndechekuti ndareceive this complaint. Pane umwe munhu angoti, Nashi, I'm one of your listeners by YouTube. So there's this channel inonzi Zim Confessions and Deep Secrets. Izvezvi go to their channel. They have uploaded about 4 videos and my videos also ava uploada ma confessions iwawo avari kuverenga already makatomaverenga pa channel yenyu. So I don't know why this channel iri kuramba ichingo targeta mukoma Nashi. I think kuti panapa pa YouTube vanhu vanoita zvema confessions vakati one day kune vamwe tete vaya vane channel yavo hombe inonzi Zim Confessions. I wish kuti dai channel iyi ichimboitawo ichinotora ma confessions anenge akaverengwa natete ivavo, even tete Tilda vane program yavo yema secrets and confessions. I also wish kuti channel iyi dai yamboita ichinotorawo ma secrets nema confessions ano receive na tete Tilda. Maybe taikwanisa kuti zvinhu zviri fair. I don't know why they've just decided kungo targeta mukoma Nashi. And also this channel iyoyo inonzi iyo Zim Confessions and Deep Secrets ndakatoiwanawo iripo pano pa YouTube, and andina kana any day randakamboti ndichadzokorora kuverenga any of their confessions. So on that part I don't even understand. I know kuti vadiwa vateereri munokwanisa kuti zvine basa rei kuti vari kudzokorora ma confessions aunenge wakaverenga kudhara, but chinoitika ndechekuti like now ndangati tori busy ndichitaipa up a voice note yandakareceive kubva kuna Haidi. So Haidi uyo anga ati iye haasi kuda kuti voice rake rizonzwikwa pa public. She said that it's a better kuti ndite rekutaipa then ndozoverenga ndiri inini. So after the pain yekuteerera munhu achitaura uchitaipa each and every word, so I'm going to play for you the videos, the latest 4 videos, but andisikuzoma play also just a little bit. Maybe you can understand kuti chichirikumbotora nzvimbo, and tell me kuti do you remember me reading these confessions? And also I've been thinking kuti sezvo vanhu ava vachiratidza kuti it's either vanongoenda vangonotora ma confessions aya andinenge ndangoposta ku Facebook, because it will be easy to read from Facebook. Maybe I should just stop posting ku Facebook. But chinondirwadza also ndezvekuti I think for the past 2.5 years I've been doing this ku Facebook, ndichireceive ma confessions evanhu ndichiposta. So for me to stop doing it ku Facebook, it also hurts me, because I know kuti ku Facebook kune vanhu vekutoti avakwanise ku afforda data rekuya pa YouTube. So I've been thinking about it kuti at least vakaitawo zvekuzongo downloada voice rangu ndichitaura vopindawo busy yekutaipa from scratch. At least I know kuti they've worked hard for kuzoposta kwavachaita. I don't know, maybe I'm the one who is wrong, but pandiri kuchema napo ndepekuti hakuna chinhu chinorwadza sekutanga kutaipa voice note remunhu, especially ukatumirwa voice note rekuti rinenge riine kana 13-14 minutes long. Munhu okuudza kuti do not upload my voice, I would rather have you type it up, because paya paunenge uchitaipa unenge uchiti ukati play woti pause or rewind, paunenge wakanganisa kunyora or rewind woteerera zvekare until wapedza kutaipa. So I was thinking kuti channel E, I'm not stopping them from kuverenga ma confessions andinenge ndaposta ku Facebook, but rather they should just say kuti no, this confession E taitorawo kuna mukoma Nashi, kana kuti confession E taitora kune vamwe tete vaya veZim Confessions, kana kuti confession E taitora kuna tete Tilda. So let me play you the videos. Nchango play angorima short clips, not the whole video. Inini ndinoshandawo basa remumba, asi mashandiro andinoita anorwadza. Dzimwe nguva ndinotukwa kushaya kuti ndatadzei. Ndinoshandira sekuru vangu vanogara kuchisipiti, asi sekuru vangu ava ndisekuru vekuti ukama hwacho hausi hwepadhuze. Saka sekuru nagogo ava vakanditora kumusha, nawo ndava negore ndichivashandira. Asi ndichatanga basa ndaishandiswa zvokuti nditize, but out of nowhere ndakatanga kubatwa zvakanaka, ndichitengerwa hembe, ndikatopiwa foni yanga iri yemwana wavo. Mukushanda umu ndakatanga kurota dzimwe hope dzandisinganzwisisi. Ndairota kana kuti ndinorota umwe mudhara wechikuru achiita bonde neni. Dzimwe nguva kunouya rumwe rudhara rwakasakara, dzimwe nguva kunouya kamunhu kapfupi. Nezuro ndakazorota ndichiitwa nekamwana kacheche.
Kamwana aka ndainge ndakakabata mumaoko ndichikasvusvudzira, but ndazonzwa kubayiwa. Wanike kamwana aka kaive nemuzvambarara. Zinengo riya rakangoramba richingokura. Ndakazopepuka ndichigadwa nekacheche. Saka makuseni ndamuka nekuoneka. Vakati alright, ndakunotora mari yako kubhengi. But vadzoka nemuCID, asi ishamwari yavo. Vakandivhundutsira. Pagedhi vakachinja remote. Navo vava kuti unofanira kushanda kusvika tawana mumwe musikana. Naiveduwe zvinoitawo here izvi, uye zviri normal here kuti urarwe nekacheche kuhope. Ini ndiri amai mufundisi vanototungamirira sangano. Handizivi kuti wai Mwari vasarudza kundifambisa negwara iri. Ini ndinorota ndichirapa, kurapa kuya kweun'anga. I wake up and chase those evil spirits, but nezuro ndakarota my late father who was a pastor, vachiti kana uchikwanisa kubvisa ropa rangu riri mauri, ndipo paungaramba zvedzinza rako. All along ndairota ndichiudzwa kuti uri homwe iwe, nguva yako yakwana. Kana ukaramba kutakura tinokuparura. Mwana wangu firstborn akachata last year, asi a week before a wedding, ndakaroteswa chipfeko chake chemukati. Chakaiswa muchimucheka chered, chabayiwa netsono. Saka munhu aiva akabata mucheka uyu akabva atanga kunyara achiwandisa chiso chake. Pandakamuvhura vhudzi nekuti aiva nevhudzi rakareba, raiva rakavhara chiso chake, akabva atanga kuseka achiti hakuna mwana achabuda mumereji iyi. Ndakabva ndatanga kumurova, saka ndamuka ndakaona message from my daughter achiti I can't find my pens. Saka ndakangomuka as if ndiri kumanifesta. I don't know kuti what happened, but ndakazongokaruka ndava pambare ndichitenga bakatwa nebute. I drove ndikapinda musango. Zvandaiita zvachoka, it seems as if I was going mad. Kana bhutsu ndakasiya musango imomo. Ndakanobayirira banga riya pasi ndikabva ndangoita blackout. Ndikazopepuka later on ndikadrive back home. Ndakatozotenga maslippers pane umwe musika. Handina kana kudzika mumota because I was so dirty nekuumburuka kwandaiita pasi. Later on friend yemwana wangu kwava kuuya kumba akati mama please pray for me because ndakabata nzira pen remwana wenyu apa achitaura zita remwana wangu. Ndakabva ndamuudza hope dzangu akabuda mumba achitiza. Saka ndiri kutsvaga rubatsiro nedudziro pa10 days dzapfuura idzi. I prayed but ndaitoudzwa kuhope kuti kutsanya kwakanaka ndichirakidzwa cave zvichinzi umu ndimo mune akatanga dzinza renyu. So apa baba ndava kuvarota vachinditi kana uchikwanisa kubvisa ropa rangu riri mauri then uri free kuita zvaunoda, asi kana usingakwanisi uri homwe inokwanisa kuparurwa kana ichiremerwa nezvayakatakudzwa. I can't have this conversation nevana vangu o murume wangu because of my calling. Ndoitawo sei naye hama dzangu, ndibatsireiwo. So mavideos awo amanga muchiona ndo mavideos ekuti varungotora maconfessions panapa, then she just read them and post on her channel. Okay, that being said and done, ndazongozviudza kuti you know what Nashi, paya pawakatanga Muzanzi Confessions, things were not easy for you. There were so many nights whereby I could not sleep. Ndaiti ndikaenda mucomment section yeMuzanzi Confessions, it was so toxic. You know kuti vanhu vemuSouth Africa, especially when it comes to my issues emaZimbabweans, vanotaura zvavanoda. I even got my death threats kune imwe WhatsApp number yangu, but at the end of the day ndakangozviudza kuti I'm going to fight for those few South Africans vaiuya nemaconfessions avo, because I still remember at that time ndichiudzwa kunzi this other day unokwanisa kuzongokaruka wakarohwa nepfuti kana kuita sei. Pakabva pauya umwe musikana uyu akandiudza kuti my brother, inini ndiri kungorota ndichirara nechimwe chinhu and I don't know kuti chinhu ichi ndicho chiri kukonzeresa here kuti ndisakwanisa kuita mwana, because we've been trying to have a baby and we can't have a baby. Then I woke up and I told myself kuti I'm gonna keep on doing this because at least there is this one South African arikuda help, and I kept on doing it. Even this other mentor wangu wepanapa pa YouTube akatundiudza akati Nashi, this channel just forget about it, it's too toxic for you, it will end up damaging you emotionally. But I just became strong and I told myself good, I'm not gonna back down. So this channel Yezim Confessions and Deep Secrets, if they think kuti zvavari kuita very right, let them keep on taking my confessions from Mukoma Nashi. I'm not gonna be bothered anymore. I'm not gonna come here nichingo complain about this channel. From now on,
I think kuti inini I have a purpose and God has purposed me for that purpose, so I'm going to run my own race. I'm not going to look to the left or to the right. I'm just going to look straight forward, because ndizvo zvandinofungira kuti ndakasikirwa naMwari izvi zvandiri kuita.